Ndabuda mukati mwazvo yazondifadza zvokunzi ndinzi mwene wenyika ini ndiri mushandi nditotambudzika nditoshungurudzika nenhamo yenyika ino ndonzi mwene wenyika izvo ndizvo ndadza kuwirana nazvo mandabuda zvangu panze handikwanise kugara ndiri mukati mo but handisi kuwirana nenyaya yekuti ndiri mwene wenyika papo ndo pandarama saka ndosaka ndabuda imomo ndauya ndiri mushandi wenyika yeZimbabwe but akazvitaura zvokuti vene venyika iyi handitowirirana naye but mumwe munhu haafaniri kutaura language kana auya pazuva ravashandisa izvozvizvi kuti anotaura kuti nyika inovakwa nevene vayo kunze kuti ataura kuti nyika inovakwa nevashandi ngavataure zvevashandi kuti vene vayo ipapo semistake yaiteyo hatide kutombomuona munhu yepo. We don't support that. Speech angachipiwa namadam president yakairi right but manje pangozotaurawo kuti nyika inokwa nevane vayo vanhu ndopavagurukana nyika inokwa nevashandi vashandi tisiri kwaka nyika isusu vashandi mari iri kuitira shuka mari haisitombokuwana but nyika inokwa nachi nevashandi. Zimbabwe ino was a greatest country. Vashandi nhasi ndechekuti ZCTU president Angelini arasika tangi atanga kutaura zvepolitics kuti nyika inokwa nevene vayo pamberi pevashandi vanhu vachitambudzika vashandi makataura vachiwedzera ndosaka vanhu vakuita sei vabuda muground vanhu vabuda vanhu vemuZimbabwe vakatsamwa kubva pakatanga election vanhu vene vakatsamwa because hurumende iripo haitaridzi kuti nda mushandi saka mushandi paizokutouya kunokuya kokutinoti mbonzwa kuti patakasiyira paya paya hurumende inombotifungawo here kuti isusu tiripo saka naizvozvo wotoona kuti leader wedu chaiyo weZCT unotorasa muromo ukutotsigira kuti vanhu vaya vanotoita kuti vashandi vatotambudzika saka naizvozvo hazvina kufadza vanhu zvakatita hurumende zvoya zvokuti inoti isusu mari inongochinja mari adaptive ini ndinosenza ndinomira kuti nditambire but inongotiterana nhasi ita 2 weeks munhu ingoti ndotambira chii ndorarama nei since then. Saka hurumende ngaidzose mautsinye wainotiitira isi tiri vanhu hatina kuti hurumende hatidi asi totoida but utsinye wainotiitira isusu hwakanyanya zvisingaiti. Iya zvino izvi pamusoro paizvo